Drewmas Media ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete anoda kuchitendero. Amure Zimbabwe, tisati tatanga kutaura, tisati tatanga kuzviintrodusa zuva ranhasi, toda kukuudzai kuti pane patapinda. Bule Zimbabwe singakatipela sikulu mukuti kusize ngani. But kule ndawo lapho esingene sakwana nje sicakile sakwana. Rekedzai timbopa ma-teacher, ma-student teachers epa UCE vakuudzei kuti tapinda papi. Kazwai muri yeZimbabwe, nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazwai chera. Njani Andrew? Amina nyapila. Banjani abantu? Abanye baphila kahle. Yebo phela. Mule Zimbabwe ngiyalibingelela lapha elikhona, ngiyalibingelela ngithomba silitholeli kahle phela. Mina ibizo lami ngu-Opampofu, abaningi liyangazi, abaqasi kuba khona mina ngu-Opampofu, kodwa lingakwanisa ukumbiza Chera. Tine big news. Takakwanisa kusvitsa 100,000 subscribers musi weChristmas. Zvinoreve izvi kuti tinoshana Jesu birthday. Aiwa muri Zimbabwe, toda kutanga tichiti makorokoto makuru egoredzva. Tichiti makorokoto makuru kwamuri vatsigiri veDrewmas Media nekuti musha wakura. Dai chera vachiziva kuti musha uno hauna haranga. Dai uine haranga pakadai soka mpururu yairira. Congratulations, amhlophe. Mule Zimbabwe sithanda ukuba kakhulu ukuthi mhla ka-25 December sikwanisa ukuthi sifike ku-100,000 subscribers. Sithanda ukubonga kakhulu line elalihlala lilathi lalaba babe ngena phela emulini phela kuthiwa imulu ngabona emzini kungabi lezivakatshi kutsho ukuthi kule ntembi, but sithanda ukubonga ukuthi hayi thina njengeDrewmas Media sezinto enhle, imuli yakhula, lokho esikhula siba abaningi vakuru vanofamba naJesu. Fungai kuti kumashure kweso muna April tanga tine 38,000 subscribers. Kubva April kusvika apa tamuwaya, saka which means June
tinenge tiri mu200,000 and tinoda kukupromisai muri Zimbabwe hatimire ticharamba tichikupai nyaya dzacho dzine udzamu, nyaya dzinoti Zimbabwe, nyaya dzinoti isusu. So muli eZimbabwe ngo-April nxa lalikhangela babakhangela sasiku 38,000 100,000 lezi asibona nje kuliphupho nje ukuthi maybe one day, but sithanda ukubonga kakhulu ukuthi size sifike 100,000 mhla ka-25 lethi lathi sethu ukuthi hayi kunzima. So sithanda thina njenge-Drewmas Media sikhayelela ukuthi maybe by June sebe sesifikile phela ku-200,000. Rwendo rwanga rusiri nyore kutanga chirongwa chanhasi Drewmas Media at 100,000 tiri kubva takupai futi top 20 ye vakanetsa gore rino. Patakati titumirei top 20 vanhu vaitora mamwe makore kumashure, sitaingoti gore rino chete. Gore rino ora 2021 2021 rapera nhasi riri kupera nhasi. So sizathu kusilitshela nge-100,000 sizathu kulitshela phela ukuthi 2021 indaba ade zichisa, indaba ade zisegudwini yiziphi. Tisati tatanga top 20 tinoda kukupai tinoda kuvapa zvaitrenda kubva mumavhidhiyo eDrewmas Media tine masayings aitrenda ndoatoda kuti titange takupai. Tinoziva kuti vazhinji vakaona havana kunge vaziva kuti akabva kupi. Aiwa, pano ndo padzinobikwa. Tinobika pano nemagitari hangatebika pano satisaize. Saka ndakadzai titange tambokupai mavhidhiyo edu akatrenda. Tinoda ngotora manhingirikini, what do you call them? Piece or my short. Iniwo ndava nomudzimai wangu Lucia Chirume andakatora uko kwamunongohwa kuya kumukurumbira. Ini pari zvino ndine vana 4 nomudzimai wangu. First born inonzi Ishbaoshath Mauchi, second born inonzi Matthew Baoshath Mauchi, third born unonzi Baoshath Mauchi, fourth born unonzi Mercy Rocket Baoshath Mauchi. Ndivo vana vangu vari 4, mukomana 1, vasikana 3 murudo. Sei makafunga kuti muvape mazita echirungu? Mazita awa ndakaona kuti security wise munoziva kuti isu takakurira mudzimba dzokurarama nenyaya dzeuroyi. Saka ini pandakaverenga 2 Samuel 2 na 2 Samuel 4 ndakaona kuti David unogadzwa mambo hwaJudha naIshbaoshath mambo hwaIsraeri. Saka ini ndakaona kuti bodo varoi kana huri usiku kuishave nerakasutsa izvo kutumidza vana John na Joseph agara achiriziva masikati. Saka kuti varona vasaroiwa hazimbonetsi security wise unongotora mazita emubhaibheri vana Ishbosheth ike zvino vanhu vose vomunomurani vanotokonwa kumadana kukuzoti uneasutswa usiku hambe vadani. Saka vana vangu ndo saka vasingaroiki. Mazuva ndaipa basa zviyezvi ndikasvika pabhedhi pemunhu kudai wanyanya kurwara ndakatanga kupinda muodhi yevarume ndingovarwarisisa waya wairwara neHIV. Ndikangonzwa kunetsi kusotekana nezvazvinoite kuti vanhu vechirwere ichi vanobhowa kuchengeta unongana fumawafa uyaiuraya. Ko kumhuri kuvana venyu hapana zvayakaitawo here? Kuvana ndinganyepa, asi kuti ndakanyatsoshinga kuti vanhu vandaigona kutora vanhu vairwara neHIV vazhinji iyo yaizowana chii kana yauraya? yaiuye kuno kwandiri mazhinji taizogona kuitira zvokuti kana kuitengerawo mazai kuti idi idyewo pasina zvokumbozorotsvaga-tsvaga. Aiwa, pandiri kurevera ndepekuti inini ndiri kurwara ndiri muchipatara yondipedzesa. Ko yaizobhenefita chii? Indini ndaiziipa mubayiro. Imimi ndimaibhenefita here pakufa kwomunhu? Chii chamaiwana? Chandaiwana ndechekuti taingotapudza vanhu mapatients otapudzika pakuita basa. Munenge musina basa rakawanda. Okay. Ko takuda chokwadi chenyu chakazara. Yakauraya vanhu vakawanda sei?
kuchipatara ndikuyo kwavarume vanokwana kuita 3 ukumhiri kwanjinje murume wasavevangu nemuzukuru nemukwasha 3 chete hapana vamwe vakauraya hakuna handiti makati ndeya 1975 saka kubva 75 kusvika nhasi uno yongouraya vanhu 3 chete noti kazhinji taiwanzoshandisa kuchikafu minda ko imi maigodirei kuuraya vanhu handiti ndoraive basa renyerere kuvariritira kunenge kuri kutambudza basa mukoma Messi mune ukama newebhora here ya ukama uripo anoti imimi zvinonzi makabvuma kuti kana mvura yakunaya munobvisa hanzu ichokwadi here ya ichokwadi pakutaurwa kwazvakaitwavo ndinodavira pakutaura kwazvakaita ka1 notora 2 mashoko kana 3 muri kumbotembei ndokupedzisira kwangu muri kumbotembei ndokupera kwamashoko yangu ndati muri kumbotembei ndokupera kwamashoko yangu handitauri zvikawanda ndati muri kumbotembei chete zvapera asi muchiipapo bosi ndoda kuti ndimbotaura kumafans angu because pane vari kundivharavhara pane zvikiitika zvandinonzwisisa zvekuti izvozvizvika zvikundinetsa kuti inini so far wanhu izvozvizvi foni yewhatsapp handichatobati dzimwe hama dzangu achatoona nadzo mafanzi angu mamwe acho havachatonzwisi kuti mufesohinda because pane zvanditonzwisisa inini kuti muri kundifarira zvekuda kundivharavhara here sei ndisiri kuonawo zvamuri kundiindiketirawo imimi semafanzi angu izvozvizvi ndaita mashozi akawanda kuzimbabwe kumusha kwangu kunoendwa kwandakaberekerwa muno musouth africa ndinoita mashozi ndine serious question muhana mangu kuti nhai mwari makandipa muedzero wamakandipo izvozvizvi wanondipedzera dhata rangu ine handishandi ndakapota kutodhiraivha magonyeti angu wakandisiya shuga uite zvemusic shuga inga ndari magumushogo vandisiisa siya uite zvemusic okay but okay inini zvamanditi ndisiye zvese izvi aiwazve ndinoda kurya mufova ndorya mavhu ndorya mashizha mazvidzwa imi mafanzi eshuga okay vamwe vaimbi vakafanana neni vane mafanzi avo vanoplejerwawo amaundi yavo kuti muimbi anofanira kuryawo anofanira kufambawo nejagwa imi makaita seizvazvezvi chimbondiudza imi mafanzi eshuga kuti vachokwadi ngasada kuti musada kundivharavhara handidi siyana neni zvona muri ezimbabwe zvinoratidza kuti basa taishanda makaona maclips aya toziva kuti akatenderera nenyika yezimbabwe vazhinji vaisaziva kuti ari kubva kudrumas media drumas media taking you to another level ende gore rino iro rino toda kukuisai palevel yepamusorosoro haya muri ezimbabwe tingade kutanga nekukuzivisai kuti rwendo rwedrumas media rwanga rusiri nyore nchera vakakumbira kuti vamboita another level yedrumas media aiwa izvo hatina kuzvirasa asi tichazozviita hedu pamberi apo iye zvino tinoda kukuratidzai mamwe emavidheos edu akanetsa kubva drumas media ichitanga tine video rakanzi mota yotaura pabudiri mondimirirai tikadai so papaineka chakaita chinyanga nezvitsono so zvakabayirikwa nemazana saka takazomwaya chi salt voice raibva papi yekuti mbonimirai raingobva pasi ipapa tikashedza muridzi wachona kuti uyai kuno akauya akamira kubhastop akaita zvokutifonera akati ndanzi vana mai vangu vati ndisadini ndisasvike ipapo saka akafonera mukuru wedu anonzi Roni nobva atoenda pakona pakauya vakataura nanosvika panapa svikana nhasi saka takamira kutobata motikari yacho mwe yakadai sei munhu wezimbabwe tina singakafiki pekuti senze kutop 20
kule ndaba ezake zahlupha ezake zabe segudwini zachisa sile lapho kuthiwa imoto eyayikhuluma ebudiriro yivideo yahamba yatrend umuntu onke esethi ukuthi imoto ingakhuluma njani inotaura seimoto tingati ndo video rakatanga kutishedzera masubscribers ivideo yaqala ukuthi phela isinike sibona ama-subscribers ethu ekhula. hatina kugumira ipamo tisu zvakare takatorwa mapicture nenjuzu pachivhu apo edu nechepamberi apo munoona kuti hongu pane something chiripo pamapictures changa chibuda chiri chidiki but echo vanhu vataura kuti aiwa chitori chinhu chikuru. Regai tiedze kuita zoom in picture iyoyo munyatsoona mufananidzo wacho uri padhuze ndiwo uyo. Chii ichi vehama? Tataurana nasekuru vakasiyana vakatitaura kuti aiwaka manga muinawo varidzi vemadziva. Saka ndinovimba tisu vanhu vekutanga, tisu veDrewmas Media takwanisa kunge tichiwana mufananidzo wenjuzu, tisu vanhu vakuru. Apo mukatarisa zvakare video iro taritora ne kubatwa kwenjuzu pachivhu, ndofunga munoritondera video iroro rakaita kuti vanhu vataure zvakawanda wanda pamusoro pemapictures iwayo. No photoshopping, taingotorwawo mapictures tiri patanga tiri ndokuzoona kupadivi pedu chichai chiripo ichi. So enyi video yahlupa iliyana yenjuzu ngapi echivhu. Abanye babesithi hayi phela iphotoshoot yo kwini iPhotoshop. But kwangaso Photoshop isathatha nje ama-picture singabantu sathi sesiqedile sabona kanti kuyini lokhu zikho esaqasa ukuthi phela sibuze. So muli eZimbabwe indaba yenjuzu eqalelanga nawo yaqala kudala. Ayakatanga kudala nawo iyoyi. Ipapo ka ndoda kukuzivisai kuti patakatorwa mufananidzo iwoyo ndipo paya pakaimbwa naJames Chimombe kunzi pamudzimu ndateura. Kune jemedza gomo riya rinoera ndiko kwakaitika izvozvo. So muli eZimbabwe ipicture lena yahambayo mavideo lana ahambayo sathatha ipicture yangona ejemedza. Pane imwe nhau zvakare yakanetsa mwanasikana wokubuda mumvura Rowai. Nhare mbozha dzedu tichibiridzira. Takazosvika rechimangwana racho pamusha wekwa Chihwakwa. Takawana vanhu ari mavhu nemarara vachipemberera kudzoka kwemhandara Rowai. Takarambidzwa zvakare kushandisa makamera tikatozoita zvekubiridzira nenhare dzedu. Pairohwa ngoma vanhu vachiimba nekudzana, mombe dzikaurawa vachipemberera kudzoka kwemhandara. Takatenderwa kupinda mumba maiva naRowai, asi maisadiwa nhare kana chese chaigona kutora mufananidzo. Zvisinei takava nerombo rakanaka kuisawo meso edu pamhandara iyi. Rowai ndiro rimwe video mwana akabuda mumvura tingati mhandara Rowai akabuda mumvura after 40 years. Iyoyo video zvakare yakatambirwa zvikuru neveruzhinji. Enye futhi ivideo yathi phela ihambe igcwale ebantwini yilane ekaRowai wahlala waphuma after iminyaka engu-40 ehlala emanzini. Ipapo ndo pakatanga kuita chishamiso ichocho tisati tazoburitsa ma46 years aya nema11 years. Ipapo ndo pakave pekutanga. So khona pana iko saqasa phela ukuthi siyethu ukuthi umuntu uyahlala 40 years sasesibuya ngapha kwaso ngamanzi amancane ukuthi 46 hayi sasesibona ukuthi ngamanzi amancane but okwayethu sabantu ngokwe 40 years. Apa tisathatanga top 20 kathi ngokupai mamwe ema videos akanetsa kuDrewmas Media. Enye ivideo ekhona ngechimani mani upstairs. Chimani mani upstairs. I give up everything for my music, baby. Let you be with the people. So I give up everything for my music, baby. We gonna dance. It's okay.
iyoyo video yakatanga nekuti katyamadzo isusu kuti is this possible yemurume aita akarotswa kuti avake upstairs yemiti. Ndofunga mukatasa pamavidheos edu munoiona cyclone ndokuuya ikatora misha ikatorwa, vanhu vakafa, iye nemudzimai wake vakagara umo upstairs vachiona zvichiitika. Ndo biblical Noah kaiya osachipanga kati ndoda kuvakira pamusoro pegomo but makomo echimanimanika aingoondomoka, saka panga pasina need yekuti munhu unoti unovakira pakati. But murume uyu akakwanisa kurotswa, akaziva kuti kune dambudziko richauya, akabva avaka upstairs yake. Ndo rimwe remavidheos akanetsa zvakare. So emanya mavidheo atiri kuhlupa atiri kutrenda ngewo munyubaba echimanimani ngale uti yena waphupha bona kusiba lozamcolo. So uthe kusiba lozamcolo yena wahamba kanjani wayakha indlu yakhe upstairs then yakhe ngezigodo kodwa. So la sathi sikhamba khona ngale zamanga ukuthi yizigodo, abanye kwakuhamba izintaba but khona kwezigodo hamba ngayo indlu yangikhona yayinhle. So singathi we have our own Noah, silo Noah wethu. Ende chakandifadza pamurume iyeye ndechekuti takasvika tichidikitira kuchipisa, asi pamba pake dzimba dzake ane cold room yekuti ukapindamo unonzwa kutonhorera aircon full time. So tinesa sukumangala ukuthi ngelanga esahamba ngalo kwakuchisa, kodwa ekuyakheni kwakhe kule ndawo okebe kuyi-cold room ukuthi ungangena so ungangena uyahlala ukhohlwa uzuthi andisabuyeli leHarare. Atina kugumira ipapo, asi chandingade kutaura mazuva iwayo maDrewmas media fans ndopavaitituka, avaitituka zvechokwadi. Asi zvakatibatsira, zvakatishepa kuziva kuti izvi hamuzvide izvi munozvida, izvi hamuzvide izvi munozvida. Ndosaka nhasi uno musha wakura. So ngezikhathi zona lezana abantu abaningi phela yilabana babele mlomo abanye bethethisa, abanye besenzani bekhuluma intando yabo, but khona khana nje akusifisela ngemuva ikwasenza ukuthi siqine size sifike phela ku100,000. Right, rimwe remavidheo akanetsa nderipi zvakare chera? Tisatapinda top 20. Tisatapinda mutop 20. Ndekubatwa kwevaroyi. Kubatwa kwevaroyi pago vazuburu. Vuma. Aiwa, hapana mbosvuma ipapo. Kubatwa kwevaroyi pagokwe. Aiwa, irakanetsa video iroro. And again, ndo patakaonawo isusu veDrewmas media tichikwanisa kutanga kuita interview nevaroyi. Tinoti varoyi kane kuti vanhu vanogona kuti ndivanatsika mutanda venyepera vanhu, asi panhau iyoyo inotondishungurudza nekuti pana gogo vatakaita interview vaya vangu vakazorwa zvinhu kumeso vaya vakatobvuma kuti munhu achitaura kuti kona igogo mamuchinokorere tsoka yangu, vakataura zvavaida kuita, vakabvuma kuti aiwa ini ndinoita se ndinoroya. Saka ipapo wedha ava zvavakazoita ari kuramba kuuya kana hama yangu iri mujoneni chimbotora vakwere zvezve zvaive zvechokwadi kana kuti zvaive zvenhema, nekuti vaibata nyoka. Imimi vazhinji vakataura kuti ndezvenhema, hongu izvozvo ndezvenhema, asi takaita interview nevanhu vakabvuma kuti vanga vasingamanikidzwe. Vanhu ava panga pasina vamwe vanhu, tisu veDrewmas media tanga tiinawo zvoti vaigona kungotirambira kuti kwete ina handiroye. So into khona phela ukubamba kwabantu abaloyalo egogwe yivideo futhi abantu abamangalisa abasithi ngamanga wayesithi kamthanda leyabazi, kodwa nje into eyimangalisa ukuthi sathatha agogo labana sihamba labeceleni sabo ba interview uthi agogo liyaloya, egogo ethi zithi omunye umbuzo uthi so la ngicuphelana unyawo ekhuluma ezivumela yedwa. So noba uthi kamthanda labana babe bamba amanga asikwazi obabe bamba iqiniso, kodwa sikwazi ukuthini ibabanjwa abantu abaloyayo. Yes, singati ndo patakatangirawo kuita interview nemuroyi tisati tananga kwamusana. Hongu tine mamwe mavidheos akanetsa maForever Missed series. Aiwa vanhu makatambira zvakanaka. Takaita Forever Missed yaLeonard Dembo
Twa mani papa ya iwe manuiti kwa iwe hey tina munhu munodarizwa bashumba iwe ndoda kuti vaziva varari ndindzova kuti kwete mushanga wamugo handingazvigoni kuita zvaunoda iwe zvese zvaunenge wakaronga tichiongorora upenyu hwake tichitaurisa zvakare mhuri dzasara kuti vari kurarama sei ainyora sei nziyo dzake imwe vhidhiyo yakatambirwa enye vhidhiyo ila yabantu abaningi abakhanya sibili beyithabela ngekaLeonard Dembo Forever Mist lapho esasikhamba phela ngatibva tangu ataura ese maForever Mist akanetsa tina adhima yakasenga Denyu babanda gwadamana mavi mukadzara ngwemauna sina chakanganisaka unozochema Uya master. Kusara mashule kama master. Ndio padhuze vangu. Na Tedious Matsito. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Pasina rudo hapana wani kugara tose. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Tina John Chibadura vanasahwira vachitaura nezva John iyi musadaro madzisahwira tikati ndo mamwe emavhidhiyo Ima yangu baba ichina rugare Nemuna mwe marazi Ima yangu baba ichina rugare so wona la maForever Mist wona la sithi sakhuluma yiwo phela ahamba abantu abaletha ama-subscribers kuDrewmas Media ndo patakatangira ipapo ari Leonard Chakata ndo paaiti kumera kwezora pakatangira zora ndo pakatangira Drewmas Media ipapo kasakona kuti hayi tisitakurira mumastreets tochienda mugore rino radai kupera 2021 top 20 ngatitangei nekari panhamba 20 panhamba 20 ndiyo nhau iya yedu veDrewmas Media kutya sekuru kwaMutare kuBoomgate tichiri kukuda munyika nekuti kuwa kuenda uko kuenda kurufu avakuregerere avatomborizine is ruthless kuzvicherera gomba pakuzodaro chihera manje finish aivachomataura chokwadi kuti ndikaterei Tando akangoti wo ndobva ndatozvati rwendo urwo rwatone ma1 so number 20 sile ndaba yethu liyadapele Drewmas Media size siyesabuka kwesekuru but Andrew siyesaba tinogara tichienda kwana sekuru uku kwanga kusiri nyore so and vanhu vazhinji vaitikumbira nhamba dzavo takaramba nanhasi tichiri kutya so vule Zimbabwe number 20 iyoyo nalepela sisize siyeMutare siyayesabuka yafika kosekuru sibona nje iBoomgate kodwa yasayesava mule Zimbabwe ividhiyo yetu le-top 20 iwe da kuti tisatye tichitaura nemunhu ane 200 years chetotaura nevakuru venyika kuti handika mumbonotaura nemunhu ane makore akawanda nekuti ipapo anobva abvuma achiti ndashanyirwa nemukuru wenyika istobva tatora mavhidhiyo ndo namba 20 panamba 19 pane chichera hauzve
awuzweke babukeli kuzo zonke indawo lapho eningabe nikhona njengoba sebetshilo igama lami nguMartin Sibanda wendolwane Super Sound. Ngiyajabula kakhulu ukuthi imbuzo lena iyangiqumba sisi leyo sizoyikhuluma sesisodwa leyo eyomuzi uyazi ukuthi sizoyikhuluma sesisodwa. Exactly. Mina ngudawuduna phela uvodloza mwahamba ebheke phansi abanye bathi namahloni kanti hayi cha yikuzigqaja. Ayiphela ngumhlobo omkhulu. Yes. uMartin Sibanda indoda nje eyakhula ikondolwane ePlumtree esigodini ukuthi kondolwane mawusu usushona phansi kakhulu ngiphuma endaweni ukuthi kochidiwe kanti ngokuzalwa nje ngazalelwa kondolwane esibhedlela. That's yes, Martin Sibanda. Rimwe video rakatambirwa zvakare uyezve takarifarira magadziro atakariita. Production iyoyo takaita tiri ku South Africa tichibatsirwa nema South Africans kuburitsa video raMartin Sibanda. Of course ikoko takazoita edu mamavideos akawanda, but iroro for that reason raenda panamba 19. So Martin Sibanda phela khona ngale yithi emadebeleni wathi number 19 ngele South Africa abantu abaningi khanya balithakazelela kakhulu isali lokwenzwa kwakhona abantu balithakazelela yikho liku number 19. Number 18. Hatikwasi kutaura mashoko acho asi pane vakuru vari kumasvingo kuchiredzuko vainzi vanokotamira mvura vaya asi vakakotama chete vasina kupfeka mvura haichanai. Mana so daba 18 silokhulu ngale chiredze oti hayena ngakotama engagqokanga izulu alini liyacicha ko ichokwadi here kuti marogwe munadawo zvikuru. Marogwe kana munhu asina mukadzi ndezvazvinongoita nekuti yatova shamwari ende vangatotisa pamari yokuti ndiwise doro pamba pako ini madzimai shwa ndombada kana asina munhu chaichaiwe vanga vakatisunukira nokuti vanga vatondipawo chitakishopu chokuti ndilende ende ndizvo zvakawo zvemari. Marogwe hakuna usingamadi zvemarogwe mungararama sei. Aiwa tinotenda baba tanga tati number 17. Pane chipa 17. Kule Zimbabwe siloparadzayo Messi. Paradzayo Messi. Pamutimbo wakare u wowe ndiri kurwara chere kana kuti mvura ndo yakabvondoka. Chachikore chabyangu dzokorai zvakare vanyasonzwisisa matichimko mapa. Pamutimbo wakare u wowe ndiri kurwara chere kana kuti mvura ndo yakabvondoka. Muchirevei zvichira kuti howe ndinenge chirwara kuti mvura ndo yavhondokera howe kuti izorwara chakonzeresa kuti howe irware chii imvura kubvondoka here kuti howe ndagara ichirwara. Mkoma para aiwa makatinakidza zvikuru. Uya ukama na Lionel Messi. Aiwa mkoma para takave nenguva yakanaka takarifarira video iroro uye zvakafarirwa zvakare neveruzhinji. So lapha ivideo le yathandwa kakhulu ngabantu abaningi ekaparadza iMessi. Abantu babethanda statement esilesane athi uyihlobo lo Lionel Messi akathi sihlobo but engakaqedisa abantu bahle bakhathi video yakho naso abantu bayithabela. Yakangata urocho kwadi kuti aiwa takafanana pamazita. Uyezo uyo ndiwe bhora ini ndiwe magitari. Of which it was very clear, crystal clear. Mati number chi? Number 16. 16. Munombotembei imi? Munombotembei ndo mashoko angu kupedzisana. Tiri parushinga kuMount Darwin. Tine video riya remapostori ekunyura mumvura. Wakange zvino wasvika musi wekuti vanhu vasangane nemadzibaba mukuru wechechi. Madzibaba Shemu. Ndo pakawanikwa vamwe vakuru vachingoti inini handina mashoko akawanda. Mukumbotembei. Ka1 tora 2 mashoko kana 3. Muri kumbotembei ndokupedzisira kwangu. Muri kumbotembei. Ndokupera kwa mashoko yangu ndati muri kumbotembei. Ndokupera kwa mashoko yangu handitaure zvakawanda ndati muri kumbotembei. Chete zvapera. Pamsoro wabereki.
ndomashoka kwekupedzi so vule Zimbabwe kuchenura kwemvura kurushinga iyo iyi video yanjani yakwanisa ukuthi itrend lingahamba leyidinga yona lena babehamba phela ukuthi bezama ukuthi behlambulule isiziba sangikhona kulomunye ubaba waphuma ekhuluma ukuthi hayi Mkumbothembe i video yangikhona yagcwala kakhulu even kuma TikTok ayigcwele abantu besenza ama TikTok ngabona lomunye wesibili artist elazakala elinjengo Enzo Aisha la yesenza i TikTok trend yangikhona ukuthi Mkumbothembe ndiningirikini naye ndikangona video ndakuzoti ndiyeka ndienzo Mkumbothembe takaipa takuenda tichidzika manera nditi tapa namba panamba 15 tinani sugar imi makaita seizvazvezvi chipondiudza imi mafanze shuga kuti wachokwadi ngasada kuti musada undivharavhara handidii siyana ineni shuga mundishungurudza muri kuzvinzwa kamafanzi shuga hanzi aiwaka do something support your artist shuga zvepamuromo mukoma shuga mafanzi ashuga tadzoka joni zvakare kuSouth Africa kuna mukoma shuga inini ndakaona mukoma shuga vari munhu aizvifarira asi vakangwara vainyepedzera kudhakwa vanga vasina kudhakwa mukoma shuga kutaura chokwadi he wasn't drunk but zvimwe zvacho aida kuitira kukavhiridza mibvunzo yavaiziva kuti ichabva kumafanzi ati mafanzi hamusi kusapota shuga hai mafanzi ashuga sapotai mafanzi so kunumber 15 mule Zimbabwe silo shuga sesibuyela phela khona ngale emzansi weAfrica lapha phela sithi sikuthola ukukhuluma lo bani lo shuga ekhuluma ezenzodakiwe but wayengadakwanga right nje kwakuzi wayindaba zokuthi evale nje imibuzo eyayivela ngapi kumafanzi tiri kudzika nemanera ina hangu zvokutaura manhamba andigone number 14 tinani silo Jona Moyo baba mati imi baba mati rejakani iwe Fred mukoma Jona Moyo of the Solona Mutsai FM baba mati imi baba mati nai baba mati rejakani iwe Fred saka uri kuchedza nezita romwana here sandajairaka kujaira chi uri second hand yemurume munombovatirei vana musati muvada second hand jazvari kuzodai chibvirei apa kuraiwo nai baba matikani ndamanya nai baba matikani we murume wangu ndokudana nezita remwana ini muramba aiwa iri video ratakabika kumasvingo zvakare vazhinji vakaritambira isusu munganetsekane kuti tiri kuti uyu ndiye anokunda uyu aiwa tiri kutaura mavideos akanetsa kuDrewmas Media so lapha sithi uzibani wadlula ubani sithi amavideo abantu ababona ingcenye isikhathi esincane ubone sokule 30,000 like ahambayo kakhulu ngesikhathi esincane so lapha silo Jona Moyo lana limazi uthi yabamati akazo ke kupezisira ndoka waiti kwese covid kwese corona ndo latest yavo number 13 slow one murume wekufira kugirlfriend inyaya inotonzwisa tsitsi zvakare yakaitika paGreat Zimbabwe apo kwanemanwa ndo kune murume akanga aendawo kugirlfriend yake girlfriend yeshe totaura kuti handina nguva hombe ndichidanana naye murume uyu oenda kumba ikoko panapa kuma 6 zuva rodoka pasina kana chaimboratidza kuti anonzwa chibva tatobika takatuya pamota patikatobika vachitotaura nyaya nevakomana umwe akagarapo vachitotaura nawo nyaya tiri kuno kumoto then tazovata manje kuma 12 ndopakatondimudza svika amai njiroko kwangu kuri kurwadza rukogwo kwaleft chibva ndati kuri kurwadza sei haana kuzokwanisa kana kupindura chibva ndatomuzinukusa ndikaona action yacho haisati iriyo chero mafemero anga atochinja ndopandakatozobuda mumba ndichichema ndichida navamai mano ndogara navo dang
life gone. So esilayo khonapha ngomunye ubaba wayelevani wayethandana lo munye unkazana uthi ezihambela nje siyayenza esiyalala khona ngale wavuka nje efile so indaba eyayibuhlungu nje yabamba abantu abaningi. But zvinoitika maona ngoti atizive musine nguva munhu wega wega ane nguva dzaanombofarisa but paunofarisira manje rufu rukauya manje ndo panoitika ma1 dzimwe nguva vanhu vachidhiraivha mota kuya kumafaro uchingoti nhasi kedza ndimboendawo neakaka inotambika. So hangenyi video ndaba yahluphayo. Ngatidzike nawo Manera. Number 12. Number 12. Tine chipa number 12. Takananga msami. Iwe. Zvikwambo zvopisa dzimba. Ndiri kubasa rakanga rakatokura zvakanyanya. Matombo. Chichaitika. Apa panapa ndakarohwa nedombo rakabva nepapa. Ndakarohwerwa ipapana. Apa. Dombo richibva randiti dha. Ropa richibva radarisa. Kwakuchizomuvhwa navo ndichimira muri kunoku ibva apa munotemwa matombo. Aiuya akawanda. Aiwa raita 1 akanga akawanda akazoita akuku kumabhanana ako ndokwaione basa. Kwaione mutu zvikuru twatiri panapa. Vasingazivi kuti zviri kubva kupi. Imwe nhau yakanetsa zvikuru. So indaba enye esilayo ngekuthi lapha kwakulabo ndofa babe pombuchisa izindlu kukhanya nje bethu behlalele bebona ilitshe liphomba uthutsha lichaya abantu lichaya yonke into. Yi video futhi yayenza like abantu abayikhanya beyibona kakhulu ihamba like ama views angikhona esihamba fast kakhulu. Tiri kudzika naro lad. Tiri kudzika. Tine china imai mwana. Kudikitira kwechituvu. Fukura guva. Vakaburitsa mwana, vakafukura vese vakabatsirana kufukura guva. Vafukura guva mai vakaradzika mwana ndo vakabva vasumudza mwana kubva mugomba ravanga vavigira mwana. Ndobva vanotambidza mai vemweya mwana. Ndobva vabata mwana ndokumuisa pajira rewhite. Vamuisa pajira rewhite. Mwana mubudiro wakaita muguva nepaakaiswa pajira rewhite zvakabva zvaita mutsauko. Akabva aita miri weye unoregedzera. Ndobva vati hazvichaita kuti tirambe tiri kuno. Takafanira kuti tiende zvedu kupi? Tiende kumba. Ndobva vafushira zvavo gomba ranga vabvisa mwana. Ndobva tauya kumba. Tauya kumba vakaenderera mberi nekunyengetera. Kunze kuma 6 mweya akabva ati tapa mvurwi apo. Uku. Pa munhu akafa anonzi anodikitira ari mubox. Zvinoitika here izvo? Ndiziva ndokafa unenge uchitonhora kuti vamwe vaitaura kuti kuda matemperatures akachinja but handiziva hangu kuti handambofa saka handinyasoziva hangu kuti what happens to the body. So muli eZimbabwe lapha esilayo number 11 kulo ngale emvuru kwakulo isidumbu sathi sesifile kwasasikhanya sibili ukuthi sigenqile sibili. Uyabona ukuthi nxa ungumuntu ungatshiselwa kakhulu uyagenqa so kwasasikhanya sibili sigenqile. So abantu ababekubuza abanye babesithi maybe umuntu lwana wayengakafi abanye besithi scientifically uyakwanisa ukuthi kwenzeke. So thina singabanjani singabantu abathatha intatheli zendaba asikwazi izwe scientific lezi sesifuna izindaba kuphela. Nyaya dzakanetsa gore rino dziri pa top 10. Andetinzwe mai mwana. Tine nyaya kwa wimbo. Mudzidzi end. Yes. Makatora takarowa magamens. Nyaya iyoyo ndiyo yakabuda manje haina nguva hunyoro huno. Varungu vadaro manje. Njetso chaiye azoya panyika panapa. Aitotaura kuvarungu vachiti vana venyoka. Vane mugotsi makaoma kufana baba wenyu Rosifa. Makanaka kunze soguva mukati munotsvina. Vanhu vaitaurwa izvozvo vanga vasiri vanhu vatema. Vakanga vari varungu.
vana madescendants asatani ndo atakaiburitsa asi chaita kuti ipinde mutop 10 inyaya yedebate vamwe vari kuti anopenga uyu vamwe vari kuti aiwe ane data uyu asi chakandinakidza panhau iyoyo hanzi isusu pachikoro pano we don't enroll whites mavet vana vasatani so inumber 10 esilaye muli yezimbabwe indaba kawimbu isikolo lesiyana sako Wimbu ukuthi nxa besiya ku assembly bagqoka amani bagqoka amagamenti nxa sebe isikolo like general babesigqokile ama uniform mina engathanda ulitshela khona muli yeZimbabwe singakayikhona ngisaqasa ukuzwa khona okungakazwisisi ngamngcinisithi maybe ngizathola ukuthi every day babegqoka amagamenti but hayi izembatho ngibazigqoka mesiya ku assembly kuphela bathi abathathi makhiwa ngoba ngabantwana bakaSatan uLucifer uDiabolos plus imwe nawo yakanetsa ipapo ndeyekuti njuzu ndiSatan saka nekuwanda kwakaita vanhu vane njuzu muZimbabwe kunzi mira yapa stadium national sports idiki sikazana naSatan muli yeZimbabwe kwaba le kanya abantu babe bedebate kakhulu kwaba lokuphikisana kakhulu abanye besithi hayi lo uyakwazi ukukhuluma ngakho abanye besithi lo ngazwa lutho abanye besithi uqamba amanga abanye besithi vela kulanto ayikhulumileyo so muli yeZimbabwe ngenye ivideo nje yekakhathesi ehle yangena phela ku top 10 chakandinakidza hanzi kuona amabhebha akanaka nakani njuzu umwe munhu ndobva ati saka chera mune njuzu kaimi takuita tichidzika naro ladha panhamba 9 tine chi panhamba 9 Andrew Boshe Ishboshe ndezvamaema musandikumbira chipanira mukoma zvinotoda maema achiregai tichimboumbura zvinyimwezvi tichimirira maema madeko chaiwo ndakavatira kufoyewa namaema vachiti ndanonoka kubika ndiri murufu namaema ndiri chigarira mondo zvose ndezvamaema chero kukanzi kumusangano vanotenda ivo maema handina kana chitupa vana vatu vava maema chero sabhuku akati mutero chinoshanda ndechamaema uya uone mazakwatira wandi mabati ndehamaema asi ndinongoshoorwa mumadoro vachiti ndakadyiswa namaema kana muchiti pamushando pamaema musati zvinokatlamadza hapana unomboti pababa ema asi kungoti pamaema chero ukandirova padoro handibokoni kunovudza maema vakapopota vanopupira muromo havazive here maema chero ndichitsvaka mombe kungoti madziona veheredza maema so number 9 muli yeZimbabwe zilo Abel Mauchi wekumasvingo todine vanhu vemasvingo wokuvaka Great Zimbabwe yake hanzi ndo zvirinani hangu ndigare nemadzvinyu pane kugara nemi vanhu ukaona munhu akufunga zvakadaro zvichokwadi vanhu ngatigadzirisei maitiro edu tive nerudo murudo mukoma Abel Mauchi ndiwo vari panhamba 9 so ivideo kaAbel Mauchi yahamba futhi yatrenda even kuma-TikTok abantu bekhuluma ukuthi ndine vanhu avangu 4 chera rema-TikTok amubve muTikTok handedu panhamba 8 number 8 sile 4-legged family inhau mhuri yeZimbabwe hanimbode kunyeperai ine vana mai vanoshupika mhuri yese inotofamba nemaoko vanhu avaitaura tinodawo mawheelchair tinodawo kuvakirwa dzimba tinodawo zvekudya asi kutaura chokwadi mhuri yeZimbabwe hapana kana 1 munhu akati kana $10 ipai mhuri iyo so muli yeZimbabwe indaba le indawo ezisubuhlungu ababonayo nje video yangikhona e4-legged family muli ehamba ngenyawo la ngezandla like abakhasayo njengabantwana abancane so ababe kudinga ukuthi bebe lama-wheelchair beyakhela indlu bebe lento nje ezikwanisa ukuthi bephile but
khayingana abantu abaningi abazange bebe le enhliziyo liyane ukuthi bephi. Takati isusu vanhu vanenge vagona kupredicta top 5 vari kuwana cabinet t-shirt zvedrumas media. Kana uchiziva kuti prediction yawakakanda ndiyo iripo, tinazvo zvinhu zvako. So mule Zimbabwe zasike zakhuluma nje ukuthi ozakwanisa ukuthi phela kwanisa ukuthi khuluma ukuthi top 5 kulani lani siyakuthi cap yakho le t-shirt yakho umnyaka omutsha uqale ngani ngedrumas media. Ngatidzike inaro ladha. Number 7. Number 7 tinechi. Silo madzimai wekuleki. Madzimai vakafira muleki. Nhau iyoyo yakashungurudza veruzhinji. Asi chainyanya kushungurudza ndechekuti chii chakaitika kuna ambuya ava. Kuita chitedza rukova. Ana umbotaura nini aramba kutaura nini. Ndo pandabva ndazotsara ndakusvika kumba uko. Ndakunzwa kuchinzi manyai kupi kudhamu munhu yakuita sei akunyura. Patazosvika apa takasvikira achikuchiri kuoneka hafu yefesi. Achitambisa maoko chete, achishedza mutupo wamai wake chiti mai wangu Mierashiri. Dai mauya manditora nekuti nguva yangu yakwana. Singazivi kuti munhu uyu achiri mupenyu here kana kuti munhu akafa. But ngokucabanga kwami ngicabangu vamwe vaiti muchechi mavo vainetsana ndokusandidzirana mhepo. Asi nyange zvozvo ari madzimai pavakange vakunyura vakashedzera mutupo wamama wavo vairashiri ungwe. Saka paakati mudzimu wokwamai ndiyamuri kwakauya shiri hanzi dzinokwana kuita 4 kana ndisingakanganise dzichimutenderera so ungwe. Makambozviona kupi imi zvatinofungidza tinozwa upenyuka zvatinofungidzira izvezvo kuti taakuziva kana kuti zvatinozvirova machesti chiti tine dzisvondo tiiswa nanhingi fungai kairi fungai katatu. So mule Zimbabwe lapho umadzimai owafela ngapheleki ukhona ngapha ayithandazela khona. Into yasimangalisayo ukuthi ngumuntu wayeleze embatho zechurch zamapostori kodwa lapha sesifa wabiza isibongo sika mama ke kwa unyoni kwabuya inyoni ezingu 4 zizwe zazinjani zimbhoda. So yikho sibuya khona njenge Drewmas media ukuthi siyatshelana ukuthi thina singabobani. Siyasonta but thina singabobani imvelo yethu sivela ngapi. Ndiswanani tinobvepi tiri kuenda kupi tisangware zikurusa. Kubva tanga kunongedzera kuti uyo uri satani iwo wakadai tamhanya zvakaitika chiitiko chimwe chinoita kuti tishamisike kuti zvinhu zvakadai zvinoitika naye. Inini semera shumba ndakufa shumba dzobva dzauya dzotanga kutendera munozoti kudi kungoti ishiri mumu wacho. Imagine dai dziri shumba dai maybe ngaba sikhulume enye indaba nje namuhla. Saka musazodaro kuvaira shumba kana vaira nzou nokuti panozonetsa kana vaira mufu. Aiwa ndazvinzwa namuseya mwanozondimaka aiwa tazvinzwa. So number 6 futi siyabuyele Rushinga. Number 6 tiri paRushinga. Bisa wamwe wapenyu wanga waripo ndokuzonobudiswa ndokubva wabuda panze. Panguva yavakabuda panze ndonguva yakazonosumuka wamwava ndokubva wangoti wiru. Saka vadaro ndobva taona isusu manje kuti no zvinhu zvabhenda. Ndo panguva zvakada pakapinda wamwe waiziva mvura wapostori ivavo ndobva wasvika zvakare kunopinda ndokubva wabata imwe mutumbi yavakabata ndokubva yabuda. Asi pakumbira kwandanga ndikaita pandaza ndanga ndiri almost 2 meters kuratidza kuti ndandiri kure nemvura. Madzibaba Shem. Nhau yeRushinga ndo imwe nhau inonzwisa tsitsi zvakare yevanhu vakapararira mumvura. Vanhu 8. Kuti tizive kuti chii chakauraya vanhu hatizivi. Vamwe vanoti injuzu. Vagari veikoko vanotaura kuti dziva rinoyera. Mune munhu akakosha zvikuru mambo akatsakatikira mumvura imomo. Saka kana vaita vasina kuriurira vaine tsvina obvious. So mule Zimbabwe lapho sikhona ngunumber 6 endaba leyane yeRushinga okulabantu abafela emanzini bengu 8 behamba kuya Jorodani
so abanye bathi babula kwini zinjuzu abakhona ngalabahlali besigaba sangikhona bathi isiziba sangikhona sinjani siphonga udlalelwa khona isiziba sangikhona siyazila so kwafela ubani kwafela inkosi ayikhona phana yafela khona phana vamwayizothi ndwana shemu wakaromba abanye besithi oshemi baba besebenzisa imithi so asikwazi ukuthi okwenzakalayo kwini abakwaziyo uNkulunkulu shemu waje kamubvunza ukuthi yo wakaromba kayo zvikanzi nini mukoma kana mota endayo naye ndiye kutokwereta kundogorombere chindi chitambura so lo mazi baba wangikhona sathi simbuza wathi hayi kuromba akalala utholayo yazikambela ngo Adam so sesiya ku number 5 number 5 top 5 ndo pari kubva ka t-shirt apa aningagona kupredicta number 1 kusvika ku 5 zviri correct takaona makatumira kuma WhatsApp group naizvozvo handei tinzwe ndiani vagere pa number 5 tananga kumasvingo futi ola kutorwa nevanhu nemhepo tine vanhu vemasvingo vainamata panzi pakauya mhepo vanga vasati vatanga kunamata vaida kunobhabhatidzana futi kuno Jordan mumvura hongu mapurisa ari kutaura kuti kunyura kwakaita vanhu ava hakuna kutsarukana zvinhu zvinoshamisa zvakaitika asi paripoti yavo vanozopedzisira vakunyora kuti kunyura kwavakaita mumvura. Ngationgororei ongororo yakaitwa nemapurisa pavakasvika panzvimbo apo pari kuita mapopoma apo. Mapurisa akataura kuti ipapapo pane ngati gomba kana kuti bako zvakare rakadzika zvikuru. Mukatarisa mvura ichisvika panzvimbo iyi, mapopoma ndofunga muri kuaona, haanawo hatyise stereki, asi mukatarisa muri kumaona mvura iri kusvika yakawanda. Asi tozotarisa divi iri reruware, mvura iri kupfuura paruware inenge iri shoma, haiyeredze kana munhu kana kutakura mashizha chaiwo haitakure, nekuti level yayo iri pasi pasi. Naizvozvo paongororo yavo vakaona kuti mvura iyi inopinda naipapapa yobva yapinda mubako yobudira kumberi. Hanzi kuzasi, nechekuzasi kwerwizi urwu pane pamwe pane mapopoma, ndipo pavari kufungira kuti saka mhepo ndokuuya ikati muri kunonoka kupinda mvura imimi, bva vakanda mumvura. Vakandwa mumvura 4 havana kudzoka, vakabva vafiramo. Vakanga vapinda vari 10. So mule Zimbabwe indaba ekhona ukuthi emasvingo kulabantu abahamba futhi amapostori esiya Jordan futhi njengabakoshemu. Behamba emakhona ngale bafika besathandaza bengakathi phela bengene ku Jordan kwafika isavunguzane sabaphakamisa sabajikele emanzini abangena bengu10 abangu4 bafele emanzini. Vanhu vakabva vati futhi muprofita akachekeresa nekuti vanhu vakanyura ndo vaifamba nawo. Zvikanzi ada kuitira kuvhara ma1. Asi pachiitiko ichocho zvakare chakanyanyotishamisa isusu kutinhira kwakaitika. Apa paine negomo, apa paine gomo, apa paine gomo, apa paine gomo. Vanhu vangana vakafa 4 makomo aripo 4. Kutinhira kwakaitika kangani ka4 makomo. Sound yainzi mutinhimira wainzwika 20 kilometers away. Chishamiso. Isati gadzire nyaya dzinozvigadzira dzega. So mule Zimbabwe inoyera. So lapho kukhona ukuthi indaba lela ngenye eyahluphayo because kufela abantu abangu4 khona phana kule ntaba ezingu4 abahlala khona khona bathi hayi iziyazila intaba zangikhona, so bethu befile kwaza kale intaba zangikhona zonke zingu4 ziduma, so asikwazi ukuthi kwakusitshoni, kodwa kwako abanye besithi hayi maybe kutshengisa kunjani ukuzila kwentaba. Ini ndakabvunzwa nevagari veko kuti unofungidzira kuti chi? Ndakavapindura nekamboka yake kuti dare rako muzukuru rinoda jekaweretso. So sesikamba ku number 4. Pa number 4. Ndiani agere pa number 4? Venezia kura wanangu, Venezia kura. Yeah? Ndizo? Sile forever missed kama Tavira.
Sivenenzia iwo ngwandishamise uyu ndio kuimba mayu mwana wangu afoira mayu vakonzerwa nei ko Venezia ndiachi ndilena didembo aiwa ndinozvinzwisisa because dai love more majaiva nawaikurumidza kuziva umoya wamiro ausekulapa uri kupi entutu ndakaradzika ntunwa pambeda ndopenda munukuna womurume osvika ono ohwa chichema ofunhura kuti ndivone ndiye obuya achichema tati mai vacho vati vamwene vangu wochemei kai mai mwana hana meso hachina meso wayangweta makomba saka nazvo anga asingasvunuri wangaita mazuva 4 asingasvunuri reshaniri video riri panamba 4 ndira Paul Matavire rakafarirwa neveruzhinji uyezve zvakazoitika mumashure macho ndizvo zvakatipa rudadiso. Takaburitsa isusu nhau yekuti mhuri yekwaMatavire iri kutambura, naizvozvo veruzhinji vakamhanya vakanobatsira nepavaigona napo, asi nanhasi uno vachiri kungoda rubatsiro. Ndosaka vhidhiyo iro rabva radzika nekuti rakainfluenceawo society kuti iite something that is good. So kuMatavire mhuri yeZimbabwe sahamba saenza kuti sikhulume lokhu kuMatavire senzeni inilani sakwanisa ukuthi ngiyakwazi ukuthi abanye bengazibuza ukuthi indaba siyifake yaze ku-top 5 abantu abaningi eZimbabwe bagijima bayakhona ngale bayancedisa imuli yangu khona yakoMatavire. Sabona kuyivideo eyaletha ukuthi njengemuli yeZimbabwe sikwanisa ukuthi sincediseni ugogo, even namhlanje lokho esafuna ukuthi enjani encediso. Chimwe chakatinakidza ipapo ndechekuti vatori venhau vakapindira. Vana National FM, ZBC yakapindira. What's the other one? Nesh TV yakapindira. Nevamwewo vaimbi hatina kuzonzwa kwavakaendesa zvinhu, vaingoti unzai zvinhu zvaMatavire hatizive kana vakazoita sei vakazoendesa, asi chakatifadza ndechekuti vanhu vakaigamuchira vhidhiyo iyoyo. So sesakuthandai kuti abantu abaningi sibili bazwa isikhalazo, bazwa ukukhala kukagogo, bakwanisa ukuthi behambe khona ngale lezi zinto ukuthi bencedise. Handina gogo anditaure nemi kana musina chamandiigira. Zvinenge zvakubhowa vanhu muchingoenda muchinoita mainterviews uti ini ndodya mainterviews here panapa. Right, ngatidzikei naro ladha. Sese ku number 3. Number 3 sile ku Angels. Tasvika paMwenezi. Aiwa pachiredzi iya tabva ndoye kumwenezi kurutenga nezvaa pachiredzi inzvimbo dzakangoda kudai padhuze nepadhuze. Pachiredzi ndipo pane vemhuri mwana makore 46 mwana makore 11 vakaburiswa mumvura vanjuzu. So khona khathese silayo yilaba bakhitshwe emanzini, omunye le 46 yenzise emanzini. Titoreyo kwakachena, ndosaka takukunzira imifananidzo yavo avo vakaburitswa mumwe aine 46 years ari mumvura. Mukatarisa pamufananidzo ari kuruboshwe kwangu ndiye akaita 46 years ari mumvura, ari kurudyi akaita 11 years, vese vange vari mumvura. Vazhinji vaibvunza mibvunzo yekuti vanoenda kutoireti here vanhu ava, vamwe vachibvunza kuti vanofamba here vanhu ava, vamwe vachibvunza zvakasiyana siyana. Inomunyele 11 years esemanzini. So isahamba khona sathatha impikitsha senza konke, kwaba futhi labantu ababe lokuphikisana bevuma abanye besala. Yikho i-video yangikhona number 3. Right, ngatidzikei naro ladha. Pa number 2 Sekuriva. Panoonekwa nai yakwana nguva yakuti ndirwe nemurume nai ariyewo makatarisira kuti ndinomukunda kana kuti anondikunda nai. Aiwa aenda nai ndikaenda ndaenda nai ndufana chose here aipo wanda
dambudziko. Vanozongopinda matare vanenge vakupinda sibasa ndaita sei? Kumatepa Andrew matepa neshamba. Tapa nauye kumatepa dzimba dzaingotsva dzichingobvira. Mule Zimbabwe unumber 3 matepa. Zvishamiso zviri kuitika munyika medu. Aisagijima kona saenza nizindlu utomile uponguba nizindlu zisithetamba mule Zimbabwe la ayiboni indaba yangikona ngoba angikwanisi ukuthi ngichazise cause la lizibonela lothu ukuthi kunzima. Zvinhu zvaitika muZimbabwe dzimwe nguva kune vazhinji kunyanya vari kumhiri kwemakungwa ngati munopenga imi hamuna brain. Inini ndakaita masciences. Inini uya anopisa anonzi chichi uya ine masciences kuti mas. Tiende neni. Zvabva zvandifungisa vamwe watakaenda nawo kwa uku. Vachiti inini izvo tozvisa inini ndoita chichi ndakadzidza ndikasvika pakati tikati aiwa mota ndiyo pindai. Tazosvikapo takazoti comment ndisiye hangu veduwe huru yadzo panumber 1 tiri kupichera maduwe tiri pamusami. Zvikanzi imi budai muone zvikuitika pazapa paita chiedza kumwe pakaitwa searching light zvatabuda ndani kuona wakanga ari kufira wa Bridget. Zvikanzi mambopo waichinzidzei tikati zvanzi tone nyoka kana tone nyoka itorova. Saka nyoka yacho vaiona tikati atari mara akakura pamusami. Musami gore rino musami ende ndo imwe zvakare yakatipawo masubscribers akawanda taikupai as it was happening. So mule Zimbabwe number 1 sire yomusami. Makorokoto makuru akuna gogo vemazai aiwa. Aiwa nyoka yaisi yangu ndinayo. Yangu ndinayo yakabatwa nana sekuru yaiwa kakadiki aka kanenge kane 5 years. Yangu ndiya 1975. Saka ingagoita kadiki aka. Kwete. So mule Zimbabwe indaba yomusami ayisikukuthi indaba just kodwa ngiyathemba ukuthi yasifundisa ukuthi empilweni lapho esiphila abantu esiphila lawo esibahlekelelayo twa izinyo liyahleka noba yini. Tochiongorora apa nevakatumira ku Drewmas Media vachipredicta top 5. Ma1 hapana kana 1 akwanisa kutipa the correct top 5. Asi dai kwayo kupredicta number 1 aiwa number 1 makaigona. Number 1 makagona. Number 2 futi makagona. Pakuti 3 4 5 ipapa shwa mungasiye mataviri imimi shwa Dr. Love. So vule Zimbabwe abantu abaningi phela babethumeza ukuthi hayi mina mbona number 5 lokho hayi number 1 lo 2 lonke lalikwazi musami le matepa but sokusehla kunzima. Mure Zimbabwe happy New Year. Muve negore rinofadza, gore rakakomborerwa, gore rine maguta, gore rine rudo. Ngiya kuthanda lonke. So mule Zimbabwe libe lo mnyaka omuhle 2022. Aiwa mule Zimbabwe tenda tatandara maita basa tinotenda siyabonga tinokuvimbisai ticharamba chikupai zvirongwa rambai muchititsigira tinosvika chete pamita manje mita
munombwe mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.